asi vazukuru kana kune munhu anodena manzwa kana kune munhu anodena anonzi Quinta Delicious aiwa Quinta Delicious anodena ende Quinta Delicious anogona kuita kuti usare uri munyatwa kana usingamuziva zvakanaka anogona kuita kuti usare uchitovengana nevanhu because anokuisa mashoko pamuromo kuti utaure zvaanenge achida iye kuti utaure mulife medu matinorarama tinavo vanhu vanenge ana Quinta Delicious, tinavo vakawandisa. There's a lot to learn from this transgender lady, anditi right nasitagona kunatsokumaadresa. There is a lot to learn. Manzwa zukuru wangu right mufaro wangu ugamukire zvakare pazuva ranhasi angoseiviriro zita kana ungasati subscribe to this channel hapana chekumirira chauri kumirira ndichione muzukuru. Subscribe to this channel because this is our family channel yedu yatinofarira, not channel ya Uncle Said, but this is your channel vazukuru wangu. And also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much kuna vari kuramba vachiona vakasubscribe. Basa renyu riri kukura vazukuru vangu, musha wenyu uri kuvandudzwa. Right, inzwaika Quinta Delicious manje anga ari kufonera vanhu ndiri kuudza zvanga zvichiitika muvhikira takupeta kudai zvepaweekend. Right, anga achifonera macelebrity achifonera zvinhu zvakanaka. Tinofanira kunge tiri tinofonerana tichinzwanana kuti uri seiwo uko and ndakafarira nokuti akafona achizviitira palive. Manzwa, why? Because these are public figures. Sometimes it's good kuti tinzwewo maconversations avo avanenge vachiita. So Quinta Delicious ini ndakazosvikawo afonera Stana Desmond, Stana Dadezi, right? And Stana Desmond tinomuziva mukomana uyo anga asiri kunzwa zvakanaka. Chimwe chiri kutondifadza ndechekuti mukomana wanaya wasimba wagwinya, and very soon he will be active zvakare pabasa rake ratinomuziva rekuimba nekuita mashows. We are looking forward kumuona wachiita mashows. So the first person akatanga kumufonera according to Quinta Delicious, the Quinta Delicious so akabva amufonera Quinta Delicious aine zvaaitaura achibvunza achitaura so pakazongotaurwawo nenyaya yaOlinda zvichinzi iwo Olinda Stana Olinda iATM yedu Olinda anda Quinta Delicious she is hanzi chirungu hanzi iATM right, hanzi ndoko kana tichida zvemari chete, tichida mari pane problem tinongoenda kuna Olinda because yaOlinda hanzi hainonoke kubuda mari, hanzi hainonoke kubuda right, according to Quinta Delicious. Handiti vaitaurawo nyaya achitaura nyaya, but pakawanda pandakateerera ndichiona uyu Delicious achida kuti Stana Dadezi ataure zvisizvo, but Stana aisvika paingotaura kuti ini handizivewo zvangu, vanhu musandipinze munyaya dzeni. Pakataurwa zvaOlinda zvakawanda zvikanzi aiwa kana inini musandipinze munyaya dzenyu. Until Olinda akazotosvika paakajoina palive yachona akasvikawo paakazokomentawo zvaakakomenta. Handiti right, zvabvapo takazonzwa munomuziva futi Quinta Delicious wakatozopindirawo musikana anonzi Pokelo Nare, right? Ndofunga tinomuziva musikana wekwenomboenda kuBig Brother. Handiti wokumboenda ndo yanzi Big Brother Africa ndokwawakandonatsoitira mbiri ikoko, right? She's a businesswoman, she's a socialite, she's a designer, anoita zvinhu zvakawanda. So Pokelo ane paakambotaurawo akati madzimai emuZimbabwe havagezi, according to the source randakasanganawo navo. Hanzi Pokelo akati madzimai emuZimbabwe havadi madzimai edu, kureva kuti vakadzi vedu, vanatete vedu, vanambuya vedu,
vanasisi edu, hanzvadzi dzedu, vazukuru vedu kwai havageze. Zvakabva zvapa hasha neshungu kune madzimai akawanda. Zvakapa hasha. So Quinta Delicious akabva responda zvikanzi alright, iwe wakati hatigeze, kwewe unogezerei? Iwe unogezera nekuti uri handidi ushatsavara rakashandiswa ipapo. Ndoti kudii? Handidi kuinsauta vazukuru vangu. But kwakanzi iwe unogezera kuti unofarira varume. Handiti unenge uchida kuonekwa nevarume, rege ndidaro. But pakashandiswa vari rakadzama. Quinta Delicious aidaro, not inini. Handiti. So apa pakatozokombozwa nziyo pakatambwa chaizvo zvikanzi Poki uri izvozvo, Poki wewe uri izvo, zvichidaro. Inyaya dzaiswera dzichiitika. Rini nhasi ndiringokudzai nyaya dzaiswera dzichiitika mazuva achangopera tichivhara wiki. Handiti right, tichizobvapo Pokelo wachona akazoresponda akatiwo aiwo vanhu musandikote zvisiririzvo, handidi kuti mundikote zvisiririzvo. Handina kutaura kuti zvoni madzimai haageze. Ndakangotaurawo zvandakadi zvandakataura. Ndiri kushaya kuda kuona kuti ndinazvo here zvakataurwa nemuzukuru wangu, kuitira kuti zvimwe zvachona tingopotawo tichikuplayirai muchingozvirwira. Handiti pote muchizvirwira. Right, chimbosvinzwirai. Chidani muzvinzwira. We're intelligent, they knew that. Everybody in Africa knows Zimbabweans are intelligent. But when it comes to appearance and image, they delete us. And that is what helped my success on Big Brother, because I showed a side of Zimbabwean women that they had never seen. Okay. And that is why I love doing these etiquette and grooming classes with young women. Okay. Because your image is everything. Manzwaka madzimai, hanzi your image is everything. Hanzi akaenda kungoratidza kuti other side ranga risingazikanwa kunze uku remaZimbabwe. So Pokelo haana kuti madzimai ageze. Musatsamure Pokelo muzukuru wangu. I'm here at a risk to rescue her. Adidi. Pokelo haana kuti amugeze madzimai, musatsamure Pokelo nare. But akangotaurawo kungotiwo madzimai emuZimbabwewo tinofanira kuti tinogeza, ndakugadzisa amuse munhu mukuru. Handiti ngatiratidzewo image yedu yakanaka. Handiti so ndo zvandangondingouya nazvo pazuva ranhasi vazukuru vangu, zvakaswera zvichiitika mumastreet umu esocial media, vanhu vachitaura vachididi. But I'm very happy zvangu nekuti muzukuru wangu Stana apora asimba. I'm very happy. And neiye Delicious wedu uyu ko mwana ndedze mudanga katodii. Nyangwa munozofanawo mwana unofanira kutongoziva kuti kana ari Delicious nyangwa akataura haufaniri kugumbuka. Zvikazotaurwa naningi aiwa totofanira kutsamba. But Delicious ukaona munhu celebrity rinotsamwira Delicious, it's a waste of time, because ndo zvaaritori. Anofarira kuprovoka vamwe, anofarira kudena vamwe. So ndo zviritori Delicious. Handiti so ndo zvandangondingouya nazvo pazuva ranhasi. Kana wanga usati wasubscribe, this is the channel to subscribe to. Tipfuurire mberi nekusupporta. Thank you very much kune vari kusupporta basa. Much love.